advocate fight dzamaire vadzoka zvekare nhasi vari kuita tingati vari kumoka Ziggy, tingati vari kumoka hurumende iripo. Kumoka hurumende kwavo zvinhu zvinyowani, hapana chinyowani chinoshamisira ipapo. But panapa ndine zvandaona vane message yavadeliver nhasi in a humorous way yaita kuti ndingoya panapa ndingoonesana nemi. Pananya vari kuti soon they will say that the company is not accepting Ziggy because it's a USD contract. Tiri kutongwa nei, we need new leaders. Nyaya iripo ndekudai so murichiri kurangarirere pakanzi mapassports tine takaita contract takaita naye isusu vatinoshanda navo vakomana vacho kumapassports avakwanise kunge vachitambira mari idzi. Ndo mashoko mabudira akaita you see. Saka zvinhu zvakatodisappointa maZimbabweans akawanda because vanhu vari kubuilda trust muchinhu chinonzi Ziggy. Movha mangweri kana manzi kumapassport ariite avakwanise here iko kumapassport because ina handinyanyisisa kuona chinhu chinonyanyisa kushamisira because ndeavo kase masectors ese munomu muZimbabwe munomu tingati chiko mari dzakawanda dzinongotenga ndo zvachitongori nyika ineyi munotenga mari dzakawanda randi rinongoshanda mari dzizhinji pula kwacha US racho neZiggy racho handiti so avakwanise here kuti alright bo mari iyi yauya vozongonoichinja avo vega vozokavhana nemunhu wavo asingade maZiggy iwayo because itozvo understand because munogona kunge muchidhila necompany outside Zimbabwe but kana yachinge yauya munomu ndokutoti mari yacho isimbe ichingotambidzana potoitwa dhiri nchamwa mari yedu yapinda ari maZiggy ndo imwe yenyaya iri kuitika. Saka pana munhu paakunzi ahe makavasekerera vanhu ivavo muchanzwa kunzi the company is not accepting Ziggy because it's a USD contract. Amen, regedza timboona asi panapa yavhurwa ihombe avhura hombe mwanasikana.